Ah, precious. Nendrod. Tamuke Nendrod. Mombeenda pamvura. Ndikuenda pamvura Nendrod. Zvinovhurashika murashike. Muno mumastand, muno mumanewstand muno. Morashika nokawanda muno. Daizo apa. Kusvika pachibhorana apa. Murashika iyo. Nangu handirasiki. Okay. Ndinofamba hangu zvakanaka. Ai, ndobva unotengera mai pangu apa kahuku. Ihuku iyi. Huku yakafiriza. Yakarohwa nefirizi. Taifirisa. Makamu atengera huku. Ndotowatengera huku. Inenge yakafiriziswa kaneve mafiriji. Saka makawaitira zvakanaka. Wamuka semukomana? Mukomana wambomukake. Iko kuenda musati moenda imi. Ndazwara kuenda ndinhasi kaimi. Nhasi ndozvara mufa kuti mubude ndamba memusingadiwa nwakawanda kam. Saka muri kuenda kumusha nhasi imi. Mufa kuti nhasi muende kumusha kwenyu. Hapasi kudiwa vanhu vakawanda pamba pangu apa. Ko zvaita sei? Kuita sei kwenyu? Ndatichiendai kumusha. Iyo murume wenyu handiti. Achirega muri kuno. Iye uri woga kumusha uko, imuri moga kuno. Handiti. Moti wenda sei amuwane akanda kama ini kumusha uko iyo zvizi. Imuri kuno. Kandi. Ndavani? Murume wangu akafa kudhara. Akafa. Wakashayika? Nenhamuka. Aiwa takaoneka. Wedu. Wakashayika? Saka akagara naka ndiani? Handina hangu gakwanaka. Ndakaona kuti kugakwanaka nana baba munini avo. Ndakaona kuti hazviite. Vanhu vakadzi vacho vanoti ndizvo zvakaurayira murume wavo. Wokwazvanzi rakauraya murume kuti riwane kutora vana vamunini. Saka ramato asinguka imi. Wakashayika rini? Watove nemugore rose rino rechitungu. Masingu imi. Masingu. Saka kurari pamakauya pamba pangwa. Makatadza here kutaura kuti nhaisa bhuku ndiri singu. Iyozvo makavata mogamu indiripo ini. Eka. Ko ndaigokukidzana nevana vadiki. Vana vadiki vapi? Kungovata. Aiwa. Maipangovata naLandlord. Mombohati Landlord. Maingohwa chete kuti Landlord iye pachake. Iye Landlord zvake. Munhu wakadi. Ko zvinorambwa izvi. Ndichinzwa kuti kudii? Hapana, imi. Tibvirei tinyarireiko. Nai. Saka iyozvi. Saka kumusha mukura kuti kumusha hakuna babawo? Hakuna. Saka ndiripo. Nditoripo iyozvo zvizvi. Ndikatadza kuti baba, kuno ndekwangu kuno. Kumusha kofaenda kwangu futi. Ipapo tototanga izvo zvikutovaka musha. Pona pamba mungapaone baba. Pamba panofanira pinjisi. For sure. Nesando. Ndozvo zvofanira pamba. Saka ukaona pamba pasina baba, hapana pinjisi. Ndizei pamba apa ndimboona kuti zvino zvandinenge ndine vana vangu vakura tonogarisana sei? Ivo vari ku-UK ikoko vari kugandira imara. Hapana chandohla. Iyo zo vana vava apa. Handi kumusha kumangosara moga. Nenika toita vaviri. Vachingobva ku-UK kune South Africa vaya. Vanongona baba varipo. Ndipo ungasvika uchiti baba ningirinai chero iyo gejo wabayirira gejo rako panhingi paya. Handiti. Wonzi bvisa gejo. Baba Harare vakati bayiwai. Handino zvakataura baba Harare vakati vakati bayiwai jungwai. Baba vakati jungwai. Saka kwata kutojungwa totodi. Totodanana. Ko izvozvi zvikati tinge tadanana kudaro. Ko mudzimai wenyu nonoti mukadzi wenyu noti kudii? Panyaya Panyaya zvouzwa munhu izvozvo. Kumusha kungomuka takaenda. Totaura baba Harare. Baba Harare vakati jungwai. Yo mokagara muri moga. Muri singuru. Hazvifambi. Tomusiya pamba apa. Handimona. Hanedzi. Izvo ndamuvigira kanyama. Tomusiya paka. Handiti. Tamusiya. Iye wodi. Wozwa kuti watowo pamba apa achitora renti. Chake ungobhadhara renti chete nekutora renti. Isusu tiri pamusha. Handimona. Hapana chomboramba. Tocharamba chizvi. Aiwa pakati panenge. Ndenda toba pazviri fresh. Braka chongoba pazviri fresh Landlord. Saka munenge matove murume wazviri fresh. Ande mune muchinakidza stereo. Ande mune muchimbosota. Sota things. Ande ita fresh. Lord yaneni ndatokudawo. Samungurese rini. Kuti ndatokuda. Aishi. Kwatabvirira kutaura unakona kuti kwakure. Saka zvinoenda mberi ndakateereraka. Ndichiona kuti ndigaye. Saka zvawati vana vangu zvavari ku-UK kana ubva ku-UK vanongotiwana tatose. Wozodei kufure. Fresh usandidira nyema. Kachongo yakona kudiro. Asi wandidai zvechazvizvo kachongo. Fresh ndikurivesa.
asi aushi here kuti ndakura aiwa sikwendi ndiri muduku aiwa wakura dzemundanga dzinotungana apa dzakutorowana saka zvotoita ndizvo nhamba yatatora pano takamisikidzana panapa yati rebe vanonyumwa vanonyumwa pakutoda kuti musi wekutoenda kumusha kwotodi kwakutorwa kumusha kutorwa kumusha ende hapana chokutotimisa nafureshi baba fresh sabu motondirejesta kwasabhuku kuti tavaviri ndonotaura kwasabhuku kuti pana anhu airi sabhuku ozobva unoende unotaura kwamuningi kwasai yes kuti pane vanhu vaviri ndatove nababa yes uzodei hapana nyaya saka apa inini hatizorambirika totonochata kuchata kucharambwa ine mudzviti tomudaidza mudzviti kubva kwake ouya woti chatisa totounganza vanhu zvatopera kasi kana vana vobva uku ikoko havazoyera vakakubaya nemafumo vanongondibaya nemafumo endira baba momira neni kafreshndindakamudawo zvandakamuda komoda kubaya murume wangu zvaita sei ndandichizonowanikwa futi nemwana here aiwazve asi dei anga iri hazvanzi yangu inoya kuzokubaya inotende ozodei freshazi ka timanyai pamvura ndemumboenda aiwofundinonomunonotsera mukudiwazve Precious, love you. Fresh. Very basa. Apa. Ndichaona basa rose.